Ministers 8 in trouble for attempting to smuggle gun into ZANU-PF conference venue. Sabina mashoko kubuda panguva ino nhau dzinoonekwa kunzi nemaposters ari kuitika the ruling party ZANU-PF kuonekwa kunzi ministers 8 panguva ino oonetsana aiwa nemasecurity men achida kupinda aiwa nefirearm egun muZANU-PF conference. Chiitiko chinoratidza kuti muZANU-PF panguva ino vanhu havachatrastani ende zvonyatso kuisa chimiro chekuti the ruling party ZANU-PF mangozara vanhu vari kutyanana nevanhu vari kufungirana. Sabina mashoko kudanyurwa panguva ino inotirwa subscribe or like on the bell icon. Dzimba inobudanya achiti police are investigating a security breach that occurred at ZANU-PF annual conference 2 weeks ago after Brighton Ndebele, personal assistant to industry minister Mangaliso Lovo, was caught carrying a firearm. Ndebele has since been denied bail. Ndebele, who also serves as ZANU-PF's information secretary for Matabeleland South, was arrested amid the rising tensions between President Mnangagwa and his deputy Zanu Chiwenga. Authorities are probing whether the firearm was carried inadvertently or with intent. Investigators have also questioned Ndebele's wives in Bulawayo as part of the ongoing investigation. Ndomashwaruda panguva ine vanhu votoshamisika panguva ine vanhu vomboti ndoma ma-assassination attempts atiti kunzwa here anga akanangana naVP Zanu Chiwenga, asi panguva ino vanhu vanyatsokuona kuti chimiro chiri mu the ruling party ZANU-PF chakutyisa. These guys, they must put their house in order just because vese vakaoccupy mapositions in the ruling party ZANU-PF vari kutozvityira. They know kuti they can be assassinated kana anything bad can happen to them. Tichikuona in aid waminister achipinda nepfuti zvamuri kuona izvi chitiko chiri very concerning. Mira kumbe section medu nzimafunguro muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chit on the bell icon.